So muri Zimbabwe, I'm back again with another shocking news update. Irikupisa maswitse social media zvaizvezvi nyaya yemusikana anonzi Hazel uyanetsa maswitse social media arikungonzi arikungowanika kwese kwese. So vamwe vari kuti chipoko, vamwe vari kuti mwana wechikoro akaurayiwa and stuff like that. So nhasi ndava nenyaya yechokwadi chaiyo. So if you're watching my videos for the first time, make sure you click on the red button to subscribe and turn on the notification bell so that patinodzoka nemamwe news updates uchingozvionera. Vadikani, we need your support. Comment in the comment section below tudzawo mafungiro ako maringe this news update. Much love guys. So nyaya iri kupisa mastreets esocial media zvezvi inyaya yeHazel uyo arikungonzi arikuwanika kwese kwese munzira. Vamwe vari kuti ndiye ari kuda, vamwe vari kuti akafa chipoko. Nhasi ndava nenyaya yechokwadi, atinoda kufungidzira. Ndava nenyaya yechokwadi, ndava naiye chaiye achizvitaurira ega maringe nezvakawanda zviri kumunetsawo, maringe achipindurawo vamwe vanhu vakawanda vakamupinda personally, ana Maloti vataurawo apa, nana Colorful vataurawo vese. So much love. Don't forget to share and comment in the comment section below tudzawo mafungiro ako maringe this news update. Much love. Enjoy this video. Inda kumbira kubvunzei kuti yaya Maloti kunonzani ishishishishiwechi Colorful naniko ne comment section yese iri kukomenda vanhu vakadza kukomenda vachindi blame nini mazure sai hana izvo zvivana yeye hana mota here havana mota here nechihuri havana here amazima ashira vatumira ndofuka pandakatoenda kuinterview yauni pandakapofta vanhu vakatadza kundibelieve. So what do you want me to do? Ine ndakangosva that's $400 anzi ndakabira vanhu kumhata kwenyu mazvinzova nemi mese kumhata kwenyu mazvinzova ine ndakatopiwa mari that's it. Safamba kuchindishambadzira kutondipretana aiwo vamwe kutondinyeperera kuti ndirazvadza kumhata kwenyu mhata kumhata mese ine kana ndakatora zvinhu mundikwanire fuck you bitches, fuck you mese mukundikonera imi muchindigadzira ma-IO wanzwa. So what's up guys? Hi. So ndakanzwa muchiti mese mukunditsvaga musikana wechipoko chichichichi. No guys, handisi chipoko, handitombosiri kana chipoko. Zvemvumaro kuti so maida kundishakirwe $10 maida ndishakirwe $10 todawo ka $500 sevako izvo ndingaita sei? Ndakatoshakirwa vakatoiburi akarega kuudza nezve $400 chaakaluza nekuda kwangu akatoiburitsa wani. So you guys majera kurwera ma50 cents vese vasikana vaikomenda mucomment section muchiti majera umarwera ma50 cents man achisitorowera ma400 500 mana isisu hatitombotambe kunzwa chinhu changu hachingamboshakirwe mahara kunzwa. So iwewe what's up?